Simplex music. Oh yeah. Ndiwe wani yakanaka mudansi uchaita ndibuditse chibanzi kusvika patichatora maranzi ndenge tichifadza vese mafanzi. Baby waita ndipinde murudo nonditaka kunge doro mombe ndopinda mforo kana kutsipo ndoda kugara hano. Baby waita ndipinde murudo nonditaka kunge doro mombe ndopinda mforo kana kutsipo ndoda kugara halo. You got to pick this, you got to pick this way. Tera kuzvarirwa ndinonzi Keri Mponda. Ndichiva iri first born ya Wilbur Mponda. Ameno kana kune mumwe ariko but ndiri first born. Ndichiterwa nemusikana, kuna vasikana vaviri varipo ndakakurira mabvuku otafara. Basically ndiye Keri. Wilbur Mponda ndiye Willom Tight. Ndiye Willom Tight abena nashanisari rekuzvarwa naro. Maudziro ndoitwa namudhara Tight akabva pakuti mudhara vaiimba anonzi mama anzi vaimati mabackyard clash aitwa kare kare zvisitanisati apo, asi saka vari kumabackyard clash kaika vaingonzi Will ari tight. So pavakazonotanga kuti vadiscoverwa neNzi Nexus Talent group ndo yakabva vanoti vaikoko kubva kuti but tongonzi Willy tight saka ndingozvitika Willom Tight. So Willy Tight yakatanga iri Willy ari tight and vausoti okay ndo uri kudiwa nevanhu kega ndichingoriti Willom ari tight. Sa ndo like ndoti ndozita redu rebasa kumhuri kwedu. So inino ndichizouyawo vision yangu is to continue legacy ya baba wangu. So ndikangoti Tight iyo ndozita redu toramba tichingotisimudzira from there tichingoenda mberi. Ndakazvarwa musi wa2 December 1994 ndichizvarwa kumabvuku hospital. Ndakadzidza kuprimary, ndakadzidza kuGreenleaf Primary. Chibva paGreenleaf Primary ndikaenda paChurchill Boys High. Then from Churchill Boys High pandaenda paCollege of Music pandakazonopedzisira national certificate yangu ipapo. I would say music chinhu chokuti majinzi acho akangopaswa namudhara kubva pana mudhara akauya mandiri. I remember story yandogara ndichiudzwa namudhara yekuti mudhara vakadiscover kuti ndinoimba when I was 2. Hanzi takange tichigeza ari makuseni paipa bvaya zvizvo kuti munhu anenge achigeza achimboimba ka. Saka bva nditi pakangoita kamelodi ukati na tedzera mwanangu. Hanzi vandatedzera sei zvavakanga vaita mawedzi akaramba kubuda asi ndakatedzera sei zvavanga vaimba iwo. So from there mudhara ndo panoti ndo pavakadiscover kuti okay mfaniro music iri mari. Hi, this is Willom Tight, yes, Baba Wagiri, better known as King Dada Willom Tight. Gera discovered when he was 2 years old. And then, you're sitting there with your son, he's playing with a little toy there, just one toy maybe that you can afford. He's playing with this little toy there. And then you hear, and then you're like, is that guy singing? Or anonzwa ini ndichita a lot of singing pakugeza nepakutazi. Fanati hey boy come here boy. Fair we on. Fanati can you go like na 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 na. Okay. I gave him a melody so and he did that melody exactly the way and does it. Fanati you are a singer you. I mean age yake and following a melody iri a bit weird yasingaziwe futhi. You understand? So kandibata ini. Ngati unoimba kayo. So I gave him a hug and got, hey, a singer, you're gonna sing like daddy. You travel the world, bigger. So I even saw his eyes, akaita shiny, so to my tears. So from that day, nakatanga kumuti, ndara. So I started buying manjiji, musical toys.
tumagitare, tumarimba, tui, neka football. I never used to buy guns for him. Ne motor, football, and instruments. So from when I was 2 years, I think life yangu yese mdara wangu nditreat as a shamwari yao, say band member as well. So music change kuti vaningori mudiki na ingo chona chichitwa mumba every day. Chiri mandiri wo futi. So vandiri mudiki ndakangokura nchingoti handina zvimwe zvandichada kuita. Apa ndo pane basa rangu. So from that time ndaingoimba ku Sunday school, church. Ndakakurira muchurch. Amai wangu ndi mutikonesi church. Inova iri church ya sekuru. So ndakakurira muchurch. So ndakangokurira muchurch ndo mataingoimba. Tikaimba kuchurch wodzokera kumba futi still same thing muri kungoimba futi mumba. So I would say music chinja akangozvarwa chingori mandiri. Kuti ndaitonetsa pamwe pacho. Kuti ndikatoona mudhara ndaenda nawo pashow. Ndaitoda kunge nditoripo pastage ipapo. So sometimes I even remember pane pangu kuti ndaigona kuzongoisirwa tumakonkazi tudiki tuwe. Ngonzi hamisire. Angoita zvaari kungoita because handiri munhu wekuti music chinja chiri mumwoyo. So pese pandari ndinamudhara wangu as long as we're doing music, ndaida kunge ndiri part of chinhu chocho chinochitika that moment, as long as iri music. Batani mwaifunga wakangwara, tindita mambara biwe. Batani mwaifunga wakangwara, tindita mambara biwe. Batani mwaifunga wakangwara. Professionally, first song yangu ndakarecorda in 2014. Inonzi ndazonyora featuring Chapreza. Ndo yange iri first single yangu yandakabudisa. That was in 2014. Tichinonofambawo pane time yakamboitwa pane imwe program yaimboitwa paZBC yainzi Citizen Child. I was also part of your Citizen Child. Tikaita song as well ipapo. That was around 2014 ikoko. Nano mandazoro waka time chingopusha kuma shows chete, but ndisina recorded material. So I'd say from after 2014 ndakazobudisa imwe song yangu in 2015 na 16 na 18 up until now. As a first album rangu rinoti aya ese yakanga ari masingle. So from first single ranga rina Chapreza, and then second pataita namudhara William unonzi toite basa. I remember vividly kuti from pandakabudisa first song yangu iyo in 2014, I had my expectations, I had my high hopes. Uzaye kuti unenge uchizviti this is going to be a hit. Hit chete muchitosimbisa nawo neband, but asizvo zvakaitika. Song yakatozonorira kunana 2016 tichienda kunana 17. So my first days ndaireleasa masingles aya ndingoneka tineka plan kaitaita after every 3 months we release something. After every 3 months we release something. But kwatainyanyira kwakange kuri kuma shows. Ndokwatai introduce my songs edu. So ku radio my first times ku zvairwadza. Because zvaunongojifungira kuti zvichanoita song zvaisazoya zviri izvozvo. Somebody sing Amen. Simplex music. Amen. Somebody sing Amen. Amen. Hallelujah. Somebody sing Amen. Somebody sing Amen. Somebody sing Amen. Somebody sing Somebody sing. Zvakaitika pane song inonzi ndiwe. Pesa apa patakareleasa mamwe masongs takati toite basa, takareleasa 2016 takareleasa inonzi Tight Part. Vamwanezi vachiti mafizhongo. Takareleasa inonzi Tight Tune as well. Roma days ekenako music. Ku radio dzairira. Sakarirawo bo ipapo ndobe kuti vanhu vanga vatanga kuti Father and Son. Vanhu vakatanga kutaurawo. But that pfungwa kuti unenge uchiti hit. Asirizvo zvakaitika.
So in 2018 ndopandakarekoda ndiwe. Ndiwe isong yekuti yakazoti after 4 to 5 months ndopa yakazorira, but patakaireleasa haina kuita impact. After tuma months faichitanga kuzorira, and ndiwe, so I would say ndiwe was my first song yekuti Zimbabwe yese yakati okay, mfana wedu anogona. And then tinonoenda pa 2018 tikabva tanonoreleasa, ndopandakanoita ndizarurira na the late doctor. Iyo ndizarurira yacho futi payakatobuda, because takaireleasa I think month pakauya Dr. Mkanya paya, ndopatakaireleasa week racho iroro. I think it was around muna April 2018. Haina kurira, yakangotanga kungotendererawo pasocial media, but haina kurira se zvaizvo zvandaifungira futi. But I would say pakanozononoshaya nzou ndo pakatanga kurira song iyoyo, like every day. I remember even pa ZBC airidzwa almost every day, pamaradio every day. Ndo pakabva panonototi ndiwezo yakabva yanonosimbawo ipapo. From there masongs obva atanga kugamuchirwa. Andizive kuchitswa ine kana imwe yayemadzinza yakandidai. Mweya yemadzinza ungazive zvaineda, zvandeziva mweya ine guma yakumaka. Chino nechino ndabata choni tulusaka, kubata ndidzapata pana chandabata kama una matepe kwere kuti okay zondipe Jehova jaire ndizarurire oenda ndizarurire sarura koni rara sambana kena ndide nam Jehova jaire ndizarurire. Ndinoda kuti handidi title yekunzi ndinoimba chakati, no, because I feel like ukapiwa title iyoyo inokulimita. Kana uchingoimba inini, like I said, background yangu ini a deep church background. Saka kuchechi kokoko ndoku nekumwe kwakabikwa futi that gospel side yamunonzwa ndokwa yakagadzirwa. Poita imwe that jazz side redu rechivanhu ndora ndaikura ndichiona mudhara wangu achiriita everyday. Poita rimwe rekuti Mtukudzi was the first person wandakapiwa CD namudhara wangu rekuteerera kuti okay, kuZimbabwe kuno CD rekutanga rekuteerera rangu ndakapiwa raSam. Ndakateerera Sam for a long time, almost every day. Ndo Sam ndiye munhu wandaitsvaira naye tichisukwa maplates kana kutsvaira. So I would say inini ndingori, let me put it this way, ndoti ndiri printer. Basa rangu kuprinta zvinongobva kumusoro. Message inogona kuuya iri paregi, message inogona kuuya iri pa the new sound rikuitika izvezvi, ari afrobeat. Because kwandiri music it's a way of communicating, it's a way yekuti you also become the voice of the voiceless. So pane mumwe wekuti unogona kutadza kucommunicate naye as well neregi, but unokwanisa iye achifarira gospel, but unokwanisa kumuimbira gospel iri paregi obva akubata. Kune mumwe wekuti unokwanisa kumuimbira chivanhu okubata. So inini I would say Gary Tight is just a musician anoimba zvatumirwa pamoment iyoyo, asi kune mudzi wakazvarwa Gary Tight ndoku afro jazz contemporary, ndo mudzi wandakakura everyday ndichiona kuendawo futi pakuti ndakuenda kupakare pai ndongori mudzi futi. Asi Gary Tight is a musician wekuti zvauya panguva iyoyo ndozvaanokuita. Perform 2 bye
ndaingoenda kupakare pai tongoti from grade 7 actually ndaingoenda kupakare pai. So pane yainzi solo festival iyi ndara vaishedza amafriends avo kune dzimwe nyika vouya voita solo. So pane gore rakazotangwa kids solo festival naMudara. Ndoinge iri first time yangu yekuti Mudara pavaingonzwa kuti mwana wenyu waakuimba kumba uku. Ndoinge iri first time yangu kundiona ndichiperform. And ndakange CD rasemurera ndataurira ndakaripiwa in 2010. So music yandaitera every day yakanga ari same. So ndakatanga kuziva music yasame yese kubva pachezi yakuenda parume rimwe masongi wayo ndinomaimba nyangwe ndikangomutswa kunzi imba amai inoimba. So kwese kumashows kwangu kwandaenda kwekwe manje ndanga ndisina music yakanga iri recorded yaizikanwa. So music yandaiperform yakanga iri yasame. So kana iri performance 3 hours I would perform 2 hours dzemasongs asame chat, and then the other hour ndakuintroduce angu asati arecord. So ndo pakatanga kuti ofuto vanhu vaizoenda kuna Nzou vachiti mwana waWilom ari kuimba masong asame zvisina kumira mushe. Pakasvikawo message iyoyo Nzou vatanga kungotongoti kuna Mudara Mwari vakanditorera same asi Mwari vakaita kuti iwo ndizvariri gere. So from there I became mwana waMudara. Ngava ri maprogram api ese aingoitwa ndaingoshedzwa kunzi uya uite chakati. So in 2016 ndo pakandakaita first big show yedu naMudara yainzi Celebrate Sam Mtukudzi. Yakaitwa pakare pai. Ipapo yange iri celebration yekuti anganga ane 6 years ashaya. So ndo yange iri first show yandakaintroducedwa naNzou yekuti uyu ndiye Sam. Takachema chirege kuchema uyu ndiye Sam. So from there, so I think ipapo I did a performance yange it was nearly a 3 hours performance from the beginning kusvika kwekupedzisira kuti ndaitungamirira masongs ese. Actually it was an act yakagadzirwa for almost a month yekuti I had to imitate Sam. Angava ari matauriro, angava ari kunzi paaiti song ikapera zvaaitaura, kana ringave riri rwoko raaisumudza ari pakati pekuimba. I had to do zvese zvaiitwa naSam. Iyo yakanga iri Celebrate Sam Mtukudzi. We had to give vanhu Mudara vaida kuti vanhu varangarire Sam vachibva vamuona iye Sam nekumunzwa. So from there ndo pakangotanga kungokura relationship. Pakazouya Greatest Hits concert, I was part of it. We went on kunoita Celebrate Sam Mtukudzi tour. Tikaenda Gweru, we went to Bulawayo, tikaenda kuSA. Muzana na Nzou weird mama. Ngati mama plans kanga kawanda atakange tinayo. And even patime yekuti Nzou pavanga varipo andina chandaivhunduka. Nokuti not kuti makore ese ndaisavhunduka because baba vangu is also a legend. And ndo vakaitoita kuti nini ndipinde music industry. But paushamwari hwavo relationship, Mudara Wilom was also ndingati vakange vari mupfana waNzou kubva patime yavo. So Nzou vane a big part yavakazoplaya. Pane time yekuti Mudara wangu vakarova almost 10 years vari vachienda kuSouth Africa and coming back chinorekoda maalbum avo. Ndo pavakaita makolabo avo nanaSalif Keita ana Uhuru Runtown vaigadzira album. That time iyoyo ndo time yekuti Nzou kunokuka
vaisara vari baba vangu vachiplaya part yoyo even vachitokommunicata namudhara Wilom kuti kunoku nagere tirikudai pakange pasisina that level rairi kuti nzou vaimbotanga vafona kuna mudhara kuti Wilom tiraita chakati nagere. Pakange pangu ne-relationship yaye kuti kwakwa kungofona vachizova update havo. So zvakawanda zvandakaitirwa nanzou. I would say 50% or 40% was mudhara Wilom, then 60% was nzou. Don't you know we talking about the revolution? Yeah. After zvakaitika zvokuti nzou vazoshayika ndakange ndichiri mudiki as well. Zvakandibata zvikandidisturb sokuti that song iyoyo inini ndingori munhu wekuti ndikarwadziwa ndikafarisisa pakauyewo zvangouyawo ndikaona zvandaona, mungave muri muarea mandogara, mungave pandine ndafamba kana zvandaona, result inozongobuda isong. So that song iyoyo inonzi mweya wakanaka kwakange kuri kungoexplaina nekungochema nekungotaiwa nzou fambai murugare. Ndo meaning yesong iyoyo, ndo reason yesong iyoyo. So in 2018 ndaka pane inonzi Harmony Studios ndo yandakaenda ndikanono recorda nayo, tarecorda tagadzira song yedu. So ndakange ndine time like patime yese makore sandandinawo ndichiti tikuita maworks nanzou ndaitya ndovataurira sei kuti nzou ndoda kuitawo song neni, ndaitya zvisingaita. But 2018 pakazonoita kunge zvikangonoitika zvega kuti I just felt like kuti iyi song ine nzou vakapinda apa kapa, iyi song iyi zvinobuda musha, zvandoda kuti vanhu vanzwisise vanokwanisa kuzvinzwisisa. So tarecorda song iyoyo tikaitora tikaenda kupakare pai, tasvika kupakare pai nzou ndauyawo nesong yangu baba yanda kuti muteererewo kana zviita tizoita tese. Nzou vatanga kuteera song iyo tiri mustudio tikuteera song. Nzou vakaita sort of like kutanga vakatarisa kusaidi song. Vachinotarisa kusaidi nzou dropped a tear ati semunhu mukuru yakadonha vakazviwandisa zvezvi. But the next question yavakandibvunza after ndaona izvozvo vanai mwanangu uda kuti ndiimbe chii, wakapedza kudhara pa kataiwa baba mamusha izvokuita sekuimba. So mwanangu ini song kunzwa yakasimba pakanaka mwana kandisare ndichita sei ndichiona kuti ndinoita sei. Vakarova 2 weeks pasina communication pasina chinhu. Musi ndakatovarairwa vandifonera pe kanza mwana veunzwe haumbonzwawo zvandaita minute unozvionawo sei. ndava ndaenda ikoko ndinosvika takuplaya nzou vakanga vaisa song party yavo. Kati aiwa nzou song yakwana zvotopera haina zvimwe ndo zvanhu zvakashota pasong iyoyo. From there hatinombotora time because takange tine concert yaiuya muna April. Kati aiwa nzou ngatichimhanyisei tibudise video so that by the time yatichanoitawo concert tobva tabudisa video redu. Tikaenda tikaswera zuva rese tichishuta video redu nanzou vamakuseni. Tikapedza manheru tichishuta video redu rikapera
released video yedu song ikatanga kufamba yaifamba nekapesi kakange kari nani asi I would say after nzova shaya ndo pakanonoputika song. Gary is a family man and I'm happily married. Inini ndiri palevel murere kuti vamwe vanototya kupusha inini vachifunga kuti vamwe amfano yakazopinda vanotanga mawana. Marongero aMwari anoshamisa, kuita kwake kunoshamisa, anosimudza Rome kubva muguruva. Mwari wedu vanoshamisa, ini handikoone kufamba ndiri ndega, ini wacho handikoone kutofamba ndiri ndega. Ishe wangu ndiye kachiedza anonditungamirira manheru. Ishe wangu ndiye kachiedza anonditungamirira masikati. Satani ekawarutsa, ekawarutsa, inzauze ekawarutsa, handichabatika ndina Jesu. Iweka warutsa, tera use iweka warutsa, eka warutsa, handichabatika ndina Jesu. Somebody sing, somebody sing, somebody sing, somebody sing.